we now have to do this practice exercise 2. So we are doing a lot of exercises kuitira kuti mukwanise kudzidza kuti zvinoitwa sei. So let us start with practice exercise 2. Again, practice exercise 2 ndinokukumbirai kuti mutange mamboita makapoza video mozori continue kuriplaya kana muchinge mapedza. Saka iyo iri easier because iri kuti what number is shown by the abacus, write your answers in numerals and words. Saka ichareba pakuti tofanwa kuzonyora futi in words. Saka A panapa. A wedu ndiani? Samugona tukutangira pana 10,000. Saka inge iri 10,200 1 2 3 4 5 215. Saka po 10,215 yatinonyora as chi 10,215 say is. Yeah. Tengeta answer the first part. Let us go to B. B yakanzi iyo 1 2 3 4 5 6. Saka inenge iri 6. Apo 1 2 3 4 5 mingatangidze 1 2 3 4 5 6 7 8. Saka apo 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 2 3 4 na 1. Saka 68,941. So ingeri 68,941. Like that. AB. Ko C ngatinyore manamba acho. Saka po tina 1 tina 4 tina 3 1 2 3 4 5 6 7. Saka tina 7 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9. Tichinyora pasi inenge iri 143,769. Saka techiti 143,000 769. Say izo. That's it. And turutaka tichimanya because tudauta all the questions and akati one day tikadzira pano D ichi 1 2 3 4 5 6 toinyora pasi 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Apo i 432 679,432. Saka ingeri 679,432 se izo. Andika ngati ngobva itatoita E yacho panapa. Saka 1 2 3 4 5 6 7 apo i 3 1 2 3 4 5 6 then i 2 2
1 2 3 4 5 6 7 8 like that. Saka number is 736,228. So 700 and 736,200 and panapa inovaita 28. Seizvo. That's hard work. Tikuita zvese because tinoda kunyatsokunzwisisa. F 1 2 3 4 5 6 tonyora 6 1 2 3 4 5 then about 2 1 2 3 4 5 6 7 8 and then 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 like this. Saka 652,897. So it's 652,800 and 97 like that. Let's go to G. G 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 up with 3 1 3 2 693,132. So ngatingoinyorera panapa ninge yakati 693,000 and 132. So 132 say izo. Let us go HI. Saka H it's 1 2 3 4. Saka pengeri 4 3 1 2 3 4 5 6 then 1 2 3 4 5 2 apple 1 like that. 436,521. Saka ingerichi 436,521 like that. That's H. I 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 2 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 like that. Sakapo it's 765,229. So it's 65,229.
like that. So let's see kuti tine ramwe ma questions atingaita. Yes, that's around only 3 questions, then we do number 2. So when we look at J inenge iri chi? Tikatarisa J tinoona kuti pakutanga tina 2, toverenga pano 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 278,912. So it's 200 and 278,912. It's 12. Okay. K 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7, then up 6 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9, like that. 876,451 sakachi 59, sorry. So it's 59, like that. That's K. L ingeri 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 1 2 3 4 5 6 7 3 says saka ingeri chi 209 173 seizo maona. So that is the work. Number 2, what is the place value of the highlighted digit? Saka highlighted digit pana A panapa tiri kuzoona kuti tikatora namba yacho 35017 1 ndo iri highlighted, then tikaisa place value panapa tinotangira pa units, tens, hundreds, thousands, 10,000s. Saka answer yedu pa A inenge iri chi tens seizvo. Saka tikaenda pa B tikuona kuti iri highlighted ndiye kupedzisira kunoku, which is units. Tikaenda pa C tinoona kuti iri highlighted ndiye its units, tens, hundreds, saka hundreds. Tikaenda pa D tinoona kuti iri highlighted ichi units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s. Saka ndikumanyora sezvaari. Tikaenda pa E tinoona kuti iri highlighted i thousands. Tikaenda pa F tinoona kuti iri highlighted i hundreds. Tikaenda pa G iri highlighted i 10,000s. Saka kana matobata place value hatifaniri kunetsa, saka ndiri
tarisa ndo ndatonyora pasi. Tikaenda pa H iri highlighted 100,000. Tikaenda pa I iri highlighted ifuti 100,000. Tikaenda pa J tinoona kuti tens. Pa K 100,000. Then pekupedzisira pa L I 10,000. Saka chakakosha pano hama dzangu kunzwisisa units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s. Ndo chakakosha kunzwisisa uye kuzoziva kuti tikatora mienzaniso iyo 846,273 iri highlighted ndeE 8 turikuona kuti iri pasi pechi pe 100,000. Ndosakawo pana H anza yedu yanga iri 100,000. So that is how it is done.